Masikati varanda veZimbabwe, tasvika paepisode 29 nhasi tiri kutaura nemaindependent candidates. Mwedzi wapera uyu takasvikirwa nemaindependent candidates vatatu. Two vari kumira kumaconstituency, mumwe wacho ari kumira kukwikwidza paupresident. Pakuona vanhuava, vamwe vedu vanga vane mubvunzo. Wokutanga, sei vanhuava vari kusplita opposition vote zvakare, apa vamwe vari kuda kutoforoma macoalition. Two, sei vasingadi kubatana nemabato aripo kwakukwikwidzwa nemukati imomo. Oro three, havasi kubatsirwa kana kusponswa here nejunta kuti vaparadze opposition vote zvakare. Ende shuwa, mibvunzo iwoyo wakanaka. Asi semunhu inini anga arimo muopposition, ndakapedzisira ndakungoitawo zvangu zveactivism. Inini zvangu ndinonzwisisa mafungiro avo. Ngatinyatsotarisisa zviripo muopposition macho tisati taenda kure. Tina former prime minister akatenda kupiwa imba ye $3 million yakabhadharwa nemari dzehurumende, mari yemataxpayers, asina nhasi vana vachiri kudzidza pasi pemiti. Vakuru vamwe vakabva muopposition imomo vakaforoma mapati avo vachiti vada kubvisa junta, asi vakazoenda kucourt kunodefenda junta yacho. Vamwe vari kuitisa vakadzi vasiri vavo nhumbu kuita magirlfriend ane zera rakafanana nevazukuru vavo. Kutoita mavhidhiyo ipono vamwe vacho kushedzwa kunzi bhuru nekuti semombe unongokwira chero chamuka. Vamwe vari kuita mabusiness deals nejunta ravari kuda kubvisa vachidya vese. And last but not least, ngatitarisei makaunzo acho akabatwa neopposition. Corruption yacho yakatopfuura padzaimbotongwa nejunta. Pane pandanyepe. Ndosaka maindependent ndozvavari kutoona, ndosaka vari kuitawo maindependent zvavo. Varanda, pane chimwe chinhu pasi pano chakakosha kupfuura mari kana kuti zvigaro. Guru muchishona kana kuti mbirikiro, moziya mbirikiro. Panotora makore kuti vanhu vakuzivi semunhu ane mbirikiro. Unogona kuita mbirikiro rekurima, unogona kuita mbirikiro rokutaura chokwadi, mbirikiro rokumirira chokwadi. Iwewe semunhu uchatongwa kwete nezvawakataura pamarali kana kuti zvawakataura pamusangano kana pameeting aiwa, asi pamaitiro ako. Inga patone vamwe vari kuona kuti chinja maitiro. Takaona vakuru veopposition navamwe vakazodzingwawo mujunta vachiri muGNU, tikadzidza zvakawanda. Takaona kuti hapana zvavakaita ikoko kunze kwekuwedzera mari mumabank account avo kana kuunganidza mota nemabhizinesi. Takuda vamwe kuti vapinde mupolitics. Vanga varipo vakatisvitsawo pavakatisvitsa, ngavazorore. Takuda vanhu vane mbiriko rekutaura chokwadi, rokumirira povhu, rokuita mukadzi kana murume mumwe chete, kuchengetedza vana vake nekusakanganwa kumusha kuna baba naamai vakakurera. Kwese kwamuri varanda veZimbabwe, kana pane murume kana mukadzi ane mbiriko dzatataura pamusoro apo, vaudzei kuti tinovada kuti vamire kwavari kuti vaite makaunzura, maMP nezvimwewo zvinenge zviripo. Motovamanikidza kana vasingadi. Zviri nani kumira navamwe vane mbiriko yekutaura chokwadi. Kana vasipo, zvitori nani kutomira wega zvako udyiwe uri wani. Dani kuti umire nevaye vaye vanoti hanzi hey, there are no permanent enemies, hey, chichi only permanent interests. Vanobhurutswa nemhepo kunge shizha mumwedzi wenyama vhuvhu. Vanoenda kuparliament nekuti vari kuda ma4x4. Kwete kuti vari kuda kusimudza constituency yavo. Saka kune vaya vakaona zvandakaonawo inini muopposition. Vari kutsvaga wokutsigira. Vari kuda vanhu vane mbiriko
dzatatsanangura pamusoro apa. Tsvagai maindependent kana kuti mirai imi mega totsigira. Ndopanopera nhau dzabreak and break dzanhasi. Kana mafarira zvatataura uyezve muda kuona mama videos, mungotitsvaga pa YouTube kana pa book rekumeso panonzi Brett and Vet. Tinotenda.